National Democratic Working Group Chairman for Matabeleland South was picked. Sarabina Mashuko anobuda panguva ino yachinikwa kunzi the NDWG Chairman weMatabeleland South uya achitorwa nemasecurity agents asiri kutombozivikanwa panguva ino anosuspectwa kunzi maCIOs. Sarabina Mashuko anobuda panguva ino anoonekwa kunzi nhau ye2030 panguva ino haina kumira zvakanaka iri kunowanzi nemunhu pasi nhau yemaconstitutional amendments. At the moment pari kuonekwa kunzi pane nhau dziri kudishi dziri kumanywa nemaopposition figures kuti vakwanise kustaja yatingati ecoup or a demonstration sort of against our constitutional amendments. Don't subscribe or like on the bell icon. Tina Payendo, the National Democratic Working Group. Nobody posted these pictures of Murkona GT. Breaking news. NDWG chairperson for Matabeleland South was picked today by state security agencies believed to be CIOs. Begimpelo Bezi has been vocal and critic of mnangagwa regime and plain close details. Driving in a Nissan Pack Red, a GF052 Bag, his home in Bedbridge. Toma developments are kuda pangwa ine atiri kuona kuti the same chairman amuri kuona akabata this board hands no to 2030 anokonzi is a staunch supporter we-anti-2030 group panguva ine achioposa ma-constitutional amendments uye achipikiwa panguva ine iri believed neiri kuonekwa kunzi pane nhau dziri kuda kuitiwa dzekuprotesta against ma-constitutional amendments. Right now takaona kuti the guys ve-NCA Analove Momaduku, some of them were arrested. Their meeting was disrupted despite the fact that yakazonchanged at a different location. But panguva ine Tumba developments are important. Some of you are able to leave on each. So subscribe or like up and turn on the bell icon.